Aside power so I salute this man. I salute this man. I salute this man. Is intensity part of a festival of mirror. Actually, let's them all. Wow. It means good it's when Yasha, the good speaker, the good in the party of good speaker. And I remember I saw my videos and they must speak, but I don't see that I would have Papa's never speak as much. It was not easy to share about down by the Bible, but he never gave up. He changed the place, he went to another place. I was following. I need the times of India. I want you to appreciate and I want you to welcome the men of God. Come on, church. Before we go upon the men of God, I'm going to count 1, 2, 3 again. 1, 2, 3, come on, church. He was called to be an evangelist who evangelizes with the great mandate of harvesting a greater yield to the kingdom of heaven. He also does street evangelism so as to accomplish this mission. He answered to the call of salvation and started moving in the office of an evangelist and as well as an apostle. As he will be revelating scripture to scripture, and by so doing, making a sermon power-packed so as to reach out to every soul. He is married to his one wife and blessed with 3 kids of destiny. Ladies and gentlemen, let us give a thunderous applause as we invite to the platform Evangelist Apostle Muparinga. Thank you so much. We may be seated. The guy who wants to say, Salamamo Jeso, Amen. The guy who goes on to all leaders, all pastors, and Pakatipedi, Bishop and Pastor Paradise. Amen. Ruth chapter 4, from verse 2. Then tell him I'm sort of being a shadow of Chris. Now, shadow of Chris. Nyashat no Dabula. This is our Bullet Pride. Ruth chapter 4, from verse 2. Ruth chapter 4 from verse 2. Boaz took 10 of the elders of the town and said, "Sit here," and they did so. Then he said to the kinsman redeemer, "Naomi, who has come back from Moab, is selling the piece of land that belonged to our brother Elimelech. I thought I should bring the matter to your attention and suggest that you buy it in the presence of the seated here and in the presence of the elders of my people. If you will redeem it, do so. But if you will not, tell me, so I will know. For no one has the right to do it except you, and I am next in line. I will redeem it," he said. Then Boaz said, "On the day you buy the land from Naomi and from Ruth the Moabite, you acquired the dead man's widow in order to maintain the name of the dead with his property." At this, the kinsman redeemer said, "Then I cannot redeem it, because I might endanger my own estate. You redeem it yourself. I cannot do it." Now, in earlier times in Israel,
for the redemption and transfer of property to become final, one party took off his sandal and gave it to the other. This was the method of legalizing transactions in Israel. So the kinsman redeemer said to Boaz, "Buy it yourself," and he removed his sandal. God bless you. Thank you so much. Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. Yeah, ndinaimandira nhasi ine chekuita neizwira ndingati kwete kana kuti no. Sekutaurwa zvakaitwa naKingsman Redeemer achiti I cannot. Ruth wauya kubva kuMoab achiuya kuBethlehem. MuBethlehem ndoma akawanikwa naBoaz. But panataka kuverenga panoratidza kuti there was a man aiva pamberi kwaBoaz who had the right to do it. Akataura kuti kwete azviite, I cannot. Chaita kuti murume uyu arambe kutora Ruth ane zvaanoziva, ane nhoroondo yaanoziva pamusoro paRuth. Ruth wakabva kuMoab, anga akaroorwa naMalon for 10 years asina kana mwana. So tsika iripo ndeyekuti kana uyu akuzofa, vana vaanenge abereka naRuth ndo vanoita take over property kana kuti minda yavo. So murume uyu ari kuti I may endanger my estate, which means ndine zvandinoziva concerning this woman, zvekuti kana ndikada munda owasha wandinonzi ndinogona kutora, but pamunda ndichitora futi naRuth pane challenge yekuti zvinogumira patiri nokuti Ruth ane record yekuti anamubvira ava nemwana. So chiri kurambirwa Ruth chiri tangible, chinobatika. For 10 years takatestwa chikaonekwa kuti sure unoya haana zvaanogona kuita. So mhinduro yekuti no iyoyo ndo yakava a stepping stone yake yekuti agone kuenda pana Boaz. Kurambwa kwaRuth kuBethlehem nemurume uyu ati Kingsman Redeemer ndokwakaita kuti zotaura nyaya yaRuth naBoaz. So hakutaurwe zvaRuth naBoaz kana pasina mazwi anobohwa ekunzi no. Answer inotariswa nemunhu wese ndeya inoti yes. Ruth chakutanga kuitika kwaari ari muBethlehem kurambwa, kusagamuchirwa, kusafarirwa, ende zvikonzero zviripo hazvo zvinobatika. But Boaz ndobva ataura mazwi ekuti iwo ukasamutora I'm next in line. Hakuna nyasha dzinoshamisa sekudaro kuti pauri kurambwa pana kuti chikurambwa chekutotora. Unenge uri safe mukurambwa kwako because una ari ready kutora zvakaramba. Ruth haana headache yekuti kana uyu azoramba ndozodii, anotoziva kuti uyu achiramba Boaz aripo. So kurambwa kwake to her is a blessing. Nekuda kwekuti hakusi kurambwa kwekuti haroneke, kurambwa kwekuti ari kudaimwe time ine munda because Boaz aiva nemunda. Avatsana anozotanga vaneya anozwa kuti was just a man. Usapana pamba kuti zvinokuramba izvozvo ukanyatsozistresa uri kuitirwa nyasha. Nokuti achirembe rekodi zvinhu zvakanaka zvacho. This man ndamonzwa kuti he was a Kingsman Redeemer chete. Kunzi anei hapana kutaurwa. But pana anonzi Boaz muridzi wemunda manje. Ndiye akuti ukarambwa nevanhu vasina zvinhu wapinda. So ndofunga Ruth waimufana mukurambwa kwake kuti tsano varinodira baba varikuita kuti ndiende kuna Boaz. So no ikutaurwa pekutanga is not a problem. So munhu ukakura pakuziva kuita kwaMwari unogona kucelebrate answer inoti no. Wakamirira yes, but pane pekuti kana wakuziva miti dzedenga pane umwe no aneka program tokuti uende pane nani ndaita zvikuramba. Ruth wabva kuMoab ndokubva auya kuBethlehem ari mumunda maanofanirwa kunge achiwanikwa. Kuna ari kuti kwete, saka kwete yake ine knowledge mukati, ane rekodi yaari kuziva. Saka Ruth kana akazororwa naBoaz chinhu chinofanirwa kumuvha kana amutenda Mwari
imhinduro yaakaonzi no pekutanga nokuti dai no wekutanga akava yes kwaBhoazi akuendeki. Pane vanosvarira zvinhu kana zvaita, pane level yekuti mukusaita kwazvo pane vaakuziva kuti izvi kuramba kwazvo kune zvakanaka zviri kurongwa naMwari, zvinodarika zviri kuramba. Mary ari pregnant wakatakura pamberi paJesu, vanzi vakatsvaka pekuberekera mwana ndokubva vashayiwa. kuBhethlehemu kune maproblems ekuti kunonzwa kurambirwa zvinhu. So ane nhumbi yaJesu but akutsvaka pekuberekera mwana. Remember Bethlehem is not a house of bread, and Jesus is the bread of life. And chingwa ndianoshaya roho muimba yechingwa. Ende mukore uyu vanhu vanga vabereka zvakanyanya to an extent yekuti vari kushaya pekuberekera mwana nokuti kune vanhu vazadza mateneti vabereka vana vavo. Ngwana kuti zvevanhu zvinogona kuwanda zvikanyimwa Mwari wacho space. Vanhu vakabereka kusvika palevel yekuti chiri kuberekwa naMwari hatina nzvimbo. Kushayikwa kwenzvimbo kune chekuita nepurani yaMwari. God is prophetic. Nekuda kwekuti kuna Herode achatevera achida kuuraya vanhu vedu chapter 2, achida kuuraya vana vane 2 years and below. So kunokuberekerwa vana kuzvipatara. Saka kana Mary arambirwa ashayiwa space kuchipatara kwacho, zvoda kuti Herode paari kuteera achiuraya vana, Jesu wachengetedzwa nano. Kurambirwa kwaMaria kushaya space kuchipatara ndokunoita kuti Jesu ave nesecurity, nokuti Herode paari kuteera achiuraya vana achaenda kunoberekerwa vana. Saka Jesu haasi kuberekerwa kunoberekerwa vana nekuda kwekuti iye haasi mwana kuchitanga. Haana kuberekwa kuti avepo, akaberekwa nokuti aivako. Jona achibata anoti in the beginning was the word became flesh. Zvoreva kuti ndiJesu wekudhara from the beginning. Saka haasi mwana aberekwa mudhara kunyepera kuita mwana. Saka aberekerwa kunoberekerwa vana nokuti haasi mwana. Maria achizviona anobereka mwana, but neimwe nguva uchaona kuti paari kuenda kumenja kwemhuka Joe akaprofitwa naJohani. Jesu achienda kuna Johani anoti kudii? Iro gwayana kwete munhu. Which means Maria ndiwo waenda wrong place. Hauna kutakura munhu, wakatakura mhuka. Nokuti Johani paanoona Jesu haoni munhu, anoti gwayana rinobvisa zvivi zvenyika. Which means gwayana riberekerwe pevana. So kune vanoti kwete hazviite. So no, akava away yekupreserva kuti chaMwari chirekere kufa. Nguva zhinji pane maprayers atakaita and the answer ikauya iri no. Unozogona futi kupraya uchikona Mwari chii. But there are times kuti no arapo woti ndinokuziva kuti makatendeka uye munoziva ramangwana. No iyeyu ndinokunamba ndisifuna matai naye. So zvinokuwa we've been saying kuti ayo zvinofanira kuti yes nokuti ndiMwari ada kupindura nyaya dzako. Gamba Mwari unoshanda nano dzimwe nguva. Imwe answer yauri kuda nhasi ndino. Pane pauchacelebrate wakumberi kuti asimusuye nezvakangobvuma ndiri. Nokuti Ruth ukangodirwa nemurume uyu haana kana munda waingoda munhu chete. Saka iye ivanzi ndianotenderwa naMwari kuona disadvantage yako. Boazi haana kutenderwa naMwari kuti aone madisadvantage. Ndosaka akati iwe ukaregedza ini ndotora. Vanhu vari kugara musame place vanoziva kuti uyu akabva kupi ende nhoroondo yake yakadii. But Mwari havana kutendera Boazi kuti atsvake zviri negative. Boazi akanoti akadaro tora. So kune nyasha dzekuti no kurambwa kwako, kusagamuchirwa kwako iprogramu yakatorongwa naMwari.
Uchazopembera wako ona kuti asuya akagona paandirambo. Apani mwana unaoneza nezvaluta. Ukasangana naye kuchauka unotenda Mwari. Waona kwaari nezvaari nerevo yake. Unotora sababa kafamba mwara. Enda kadiwa natana ndaikuwara. Bali pauchatenda Mwari nemunhu akati una basa siyana nene. Kudiwa we right. But also the devil sometimes anoshandisa kudiwa kuti udiwe nemunhu asi serious asikaresi. So usakoshanda kudiwa nokuti pane mumwe kudiwa kuri except ya devil. Unoona izvo zvinarurigreta akadiwa nemunhu amungu usibakatarisa kunozota kwamana rudo akomana runoparira ndipo akadiwa nenhamo yako. Wakaipa anoshande nerudo pamwe pacho anotuma rudo except ukajati zinoti Mwari vachituma Samson akaudza vabereki vake ndaona musikana akanaka kwaFilistia. Vabereki vakati washaya here kuvaIsraeri zvawakuita kune vanhu vasina kudzingiswa. Judges 14:4 yabva for his parents did not know that the Lord was seeking an occasion to destroy the Philistines using what? Love. Love inokuwadza. Abvunza umwe wako wana kuti asi love yakuwadza here. Love inokuwadza munhu. Mwari vakushanda nerudo kuti auraye vaFilistia. Judges 14:4 for God was seeking an occasion to destroy the Philistines. So tikakaikwa Samson ane munhu waakada kwete nokuti akuda munhu asi kuti Mwari vakuda mukana wamuno wavanhu. So wakaikwa kuti munhu wakada kukurwisa anokutumira munhu anokuda. Sakufanira kudiwa niwo. Ukaiti wanyasha pana mfano kuti no. Pamela unozokupura kuti pasina no. Pasina vanhu vakandiitiraizvi ndipo basa vandaishanda. Vakandidzinga. Avasi ndinofara ndinozoti vanhu vakanzwa Mwari. Ndinombozokera nemba wangu vachiripo vachikuita zvataipa. Zvinokuti wakupiwa zvanozi pandakaita manja kuita ipingo. Ndikwenyasha kurongwa hakuna kubara. Nechitoti muye boys ramubata uite. Asi zvinofesi. Vachiripo. Pamusona katima nanokurisa usofu. Tinatsvaga weka sikomiti kanditsikira futi. Usafanira kuti Mwari akakuda. Kune taiti sinye sinofanira kukuda. Mwari vakakufarira kune vanhu vasinofanira kukufarira. Ndine parinokasaka Mwari vakagona panaisina kupera ndiriko nje. Aizokuti paitwa rei kuitamirwa ivi. Unozoti havasano makapinda zveshuwa. Vanhu kana vatambira mani vanomutsvaga futi mari vatambira mari. Kune mari kana watambira unomutsvaga mari. Mari iyoyo haniite. Nekuti vanobva unotambira watonotsvaga mari. So Ruth kune makabviro akauya muBethlehem house of bread kwaJehovha kwaMwari nyasha mumunda maBhoazi dzirimo but nyamari muright field no anowanikwa muright field. Sometimes hazvifambi sekufunga kwako. It's like munhu anofunga ramangwana asi Mwari vanoziva ramangwana. So iwe paunofunga ramangwana kune zvaunoronga but nokuti Mwari vanoziva ramangwana vanogona kukadireti dzavo. Come on. My God. Ruth kuramba ifezai. Boazi ari ati osha kanosingagone kutora munhu ndiripo. Ndokuva inokangwe kuna Boazi ati unosaka kutambira munhu.
abereke for 10 years anomere chakula chakabuda. So ukatomtora chete yatodanger estate yako pananzenaka zvakanausiya zvikonzero zviri tangible. Ukasangana nevanhu vakakuti yes uchiri mupenyu, istatement yekuti palist yevanhu vafanirwa wakafa unoqualify. Testimony kuti asimwaniswa mukoti chengedzo bose vanhu vakanokunda bose vaitarisira kuti kamwe pavanhu vanonzi vakashaika ndaifanirwa ndiripo. Kurambwa kwake kune nyaya ko arikudiwa sei musimu iyeye ari kurambwa ndozvinoita nyasha paunonzi azviite mwari vakamisa zvinoita pasaidi pasha. Ruth haasiri akutsvaka murume asitsvaka Boazi. Ruth wakauya kuzoshanda mumunda. Secret yekusevha muimba yaMwari. Uchisevha muimba yaMwari, Mwari vanoziva zvinokunetsa. Ruth haana kunamata kuti Mwari ndipei murume. Ruth wakaenda mumunda kunoshanda. Kureva kuti Ruth akawanikwa mumunda kwete Mwari. Pana Ruth hapana kutaurwa zvebeauty. Pana kutaurwa kuti ndiye Ruth akauya kubva kuMoab naNaomi. Zvaya kuti kune vanhu vakuti ukazembera. Psalms of Solomon chapter 7, this one. Psalms of Solomon chapter 7, this one. New of Solomon chapter 7, this one. How beautiful, how sacred feet, O princess daughter. Shonera bino bayati. Zakanaka sei tsoka. Dziri mushango. Tsoka kana iri mushango inooneka. But munyora mubvata dzakatonaka, dzakanaka sei tsoka dziri mushango. Zvoreva kuti pane dzimwe shangu dzokuti ukapinda uvaki wetsoka utaurwe nezvawo unonatswa neshangu idzodzo. So murume uyu akaramba Ruth, Bible rati akabvisa shangu. Akabvisa shangu. Wakabvisa shangu dzake as a custom, as a tradition, surrender kuti andigone dzinomira rwendo kufamba, andigone kufamba naye munhu. Oya tradition. Iyi maJehovha dzakanaka sei tsoka dziri mushango. Ruth zvese zvisina kunaka kwaari, but nekuda kwokuti wakauya kuBhethlehema kuimba yaJehovha. Pana Boaz anova the next in line. And Boaz ndiye shadow picture ya Kristu. Wekuti hatarise kuimba kwako, but kunaka kwake kukafumbanira iwewe. Hauoni nokuti uyu haabereki, but paakaroorwa naBoaz akabereka. Kuti Boaz ane mbeu inodestroy inotatidza kubereka kwako. Saka ndiye Jesu manje ari kunzi naJohani ari kuuya shure kwangu, handigone kusunga tambo yebhutsu dzake. Zvirati kuna anobvisa bhutsu, but kuna anokupfekesa. Johani anoti ari kuuya shure kwangu, handigone kusunga tambo yebhutsu dzake. Nekuda kwokuti Jesu paari kuuya ndiye shangu. Ukaenda kuna Ephesians, yoti pakupfeka nhumbi dzekurwa nadzo, and put on the sandals of the gospel, and the gospel is Jesus. Vangeli ndi Jesu, ndiye good news. So Ephesians minot, pfekai shangu, the gospel, dzichimirira shangu, kureva kuti Jesu ndiye shangu. Saka Ruth nyangu akaipa, asi akapinda muna Kristu, hatidzwe kuipa kwake. Takazwa kuti haana kubereka. Ana Malon for 10 years. Ari kwake kuMoab. Na Malon kuMoab 10 years haana mwana. 10 commandments show the picture of Moses, which means Moses that was a prophetic message. Moses you are not the shoes, you are not the right one, and it's our destiny. So this first Israel redeemer, is a type of Moses to the church. No, the church has church.
Can I first give them and redeem? I don't know when I appeal to America, but can I pause? I don't know America is South America. So, I be one who young brown. No, I don't think I shake up. Nasha say, I don't make for we which is a much more than chatting. Some sort of thing we move now. But that's what we are achieving and move now. No, it's like that. When I was not zero, we don't know what I was zero. I don't find that portion. I don't know this Rapako, but I can't deal Wako. We are putting a record that I see now. There is one of it that wipe away every record. When you walk out of a chain, like she, no, you want to. She says, you know, so she said, I told you, my name is China, no dollars. When you look in your double I don't know what someone I'll wipe away evidence. There's nobody chat up a drink. Grass is right up with you. Multiple organs are woody. But if you want to boss wako mwenye yote chamuko karamba. No wonder they plan to kill us. There's a blessing in the world of power. But the moment I go for the roof, same place, same area, but this is intangible. I told you that. Zero shape. So I'm going to say that I'm going to be zero shape. Wakaita bushi, wakaramba, wakawimvana, wakasudai. Kuna mwanarani nashi. Akafunga mshaina ni mbana yake ino chata. Kuna kimorora buo wa sakla tanga. Uyu But I second village. Wakutaka kufunganisha hapo, zipotero zilipo, zinabaki kuoneka, baki akazima rugwaro lobiki sana leo. Unoka mutiro na usima mushiro. Yeah. Please don't just look at the site so but no usima mushiro. Iwo unazira, mwana zira. Ani nyashata. Unazira hapo, baki mwana unazira kile mwana. Just this way. Yeah. No, sometimes yes. It's a process. You're doing it by the direct way. No, sometimes it will be some. Go and stop on them teachers in power. No, they remember who 10 years old marriage, we parents so one. But you need somebody. A woman and I need the grace to change your story. Hallelujah. So I don't mind that much. Wakaita shakati. Kia mwanangu lumaiwa. Kujishawata ula jese shakende wama cross. Yes. Sari zote uchade mwenyaye. Because shakende wama mchichiko. Zote wata wakuna kaita. Right. Yeah.
Tine vanhu vane tangible evidence yekuti iwe ndoinobata machi kana kupinda muprayer ekanenge chingozvibvunza kuti asi mwari vangandiinzwe nainochinje here izvi zvandakaita zvese zvandakaita zvinobuda here ende mugoita vanhu vanokuhimainda machi imagine kurambwa pakazara vanhu haisi kwazvimeta yaitwa asi vaiva nemaelders elders murume inobva cannot azviiti ukarutsa akangoti zvekwedu zvazo newaakuzapindawo naakubheterema wakurambirwa kubheterema kwacho osa zvikarambira kumwa unogona kuzvinzwisisa kuti hakuna vanhu vakaropa zvikarambira kwamwari wokumacho saka problem yedu kazhinji hatinobvira tauzwa imwe side rekuita pamwari pane pazvinotonzi no iri eprocess kuti usvike pana Yesu why nokuti zvikabvumwa uri pastage uri kumwe usingasviki nokuti zvakaita uri palevel iyoyi haana chaatadza Ruth anojajwa nezvinhu zvisiri fair why nokuti murume nemukadzi vakashaya mwana for 10 years judgment isiri fair inoti mukadzi vasina evidence vasina proof vakatoudza hama yavo kutsvaga umwe vasina kuenda kumadoctors let's be real guys vasina kuenda kumadoctors murume nemukadzi vagara 10 years vasina mwana hama dzemurume dzinotsvaga umwe vasina kumadoctor vavaenda waininecha yevanhu yekungopomera the weaker one without evidence zvaya kuti judgment inoitwa nafirst kinsman redeemer haisi yechokwadi ripoti yese yadevhu haisi yechokwadi nokuti paari kuti wakaita izvi hausiwo wakaita ndiye akaita ari mauri devhu yaanotaura mauriwe aiwa usiwo wakadari kunza Paulo anozviziva Paulo anamunhu wakauraya akauraya ndi Saulo kama uzviziva kana munhu ava munashi ava chisikwa chicha so kana wava munashi marekodzi ese asako problem nekuti hauzvinzwisise haasako marekodzi aya neasatani vaishanda newe ari mauri evidence yakushandisirwa so haisiro yawe nakusiriwe but wakabhiridhiswa kuti ndiwe Ruth nemurume wake kumuwa 10 years no mwana hapana madoctors kuverify kuti zvanoziye aberekisa raiti dai zvakagarirwa pasi zvikaita vedzika dzimwe nguva murume wacho akasikabereka but judgment yafirst kinsman redeemer resembles the devil kuti pese paanokuacusa anoshanda nemaindi yako you are not the one akaita izvozvi nokuti kana wava munashi wavachisikwa chicha saka iwe wakauya nobva wava ine kricha nobva waudzwa zvaitwa nawoti kricha obva wachiteri ko anamunhu wakauraya ko aiparidza aiuraya ndiso ko anamunhu wakauraya so iwe usagona kubhalansisa kuti iwewe ndiwani nhasi una kristu inoita kuti ubatiriwe panyadziri wakambodai uri uri naitwa zvaitwa nemuno wako kwete iwewe bhato yedu nadhevho iri mumaindi bhato yekristu nadhevho iri mumaindi the fall of man mugarden truly yaiva nyaya yekuti vakagarisira usiku panyaya neinformation nokuti wakaipa akauya kadhizvo yekumwana wakati katinamuzodai mozodai anotaurwa naye ndi Eve akapiwa information ndiAdamu iyo yekuti hauna shokwe satani anoziva kuti ndo vanhu vangu manje anoziva kuti ndiyakaudzwa uya haana akazoita manzwiro mwari vataura naAdamu Eve ndobva atarirwa kusemu so the fall of man yaiva test yeknowledge zvati mwana anotya kuti mukadzi vakunofanana naye ino bhaibheri ichiti munhu akasikwa nemufananidzo wamunani kune kuti hapana nidi yekudya kuti mufanane ukasatodya vakatofanana kudhara so paimuteko unoziva henyaya dzako iyo nokuti tine vanhu vakushaya kuwana zvinhu zvavakapiwa kare namwari toestedi ivanozokadariswa nevamwe okay I'll give you this understanding Esau na Jacob vachibereka vari matwins zvakato
kudze udangwe iye akakodzera asati abereka. Izvo zvaanoita munotoita magirisi ekubeba ukarohwa chikafu chako nemunhu ari lesser than you, iwe uri greater nokuti hauzivi how great you are. Kune vanhu vanorohwa mari museri kwemba, unotoenda kusaimba useri kunokwadzwa munhu asina knowledge pamusoro wamwari. Ane greater blessing ndiakuva mumusakaunda akuda yako. Why? Nekuda kuti munguva amai havana kumuudza. Zvakataurwa vari muruka. Saka inoda amai vanoti akasonderese mwana waita abona vachikuita zvawanewana. Panga pasaruza doko kuti anosundza marombe pausakoshabva unosimuka paakudanupa information. Waiwa pakashayima anomuudza anoita magirisi ekubeba anorohwa mari. Vanaisa wawanda. When you check the whole restaurant, man, you say with you go. Why? Because you have information. Kuna amani about Nyara. When the woman represents the church, when the church can Nyara from some deeper revelation, but only that lesser. That's why I always blame the church Judas, not senior Judas. Just one hour to figure out that waste. It not Judas. So Judas and somebody to suicide. Yeah. Then church is what's behind that Judas? That was right. I can't like that church. Instead, the only church you will hope, they don't see any wrong. Church is that's not the church. You know, raise someone. Church will see what that is. Church will see what. Church will follow. Yeah. Munageta suicide after service. Why? Because Rakaro, I shall do that. I'm going to go. I don't tell you when I'm going out. Even the disciples, I never done that. Why? Because just like a cross, I went to Babylon again. I went to Bajuna Sassonia. Babylon again. When the person who comes inside my mind, or to better do that, we can list here and I get what don't want. Church of Judas, very dangerous church. No, the Bible don't have a kind of church. Who go away with what church is? Church of Judas in vacation. Who are about to Suraya? Yeah. Come on. Patros Shanti including Judas. But John was close, not just about close. I don't know Judas. I will be a problem, but I think I was still yes. They remained quiet. They remained quiet. And we lost Judas. Come on, come on. Let us see what Judas. I now need to pass on the message of Christ. Mama zangu mumunda magarami wa Ruth, mumunda magaro wa Ruth. But Ruth nyamaro wana Boaz. Chofana wa umfatsa kana mubaika utenda mwana. Anofuna kutanga atsika patu wewe ndakamubona. Ene zvakaita kuti ndambe zvaka zviri connected. Kureva kuti nyamundako wani type irapi. Yeah. Apana apana. Kana wana Boaz. Akupigwa my boss. Instead, they put out anyone bright. I'm not so good at Boba. I can't even room it. And I tell me what ends in Novatica. I don't find what was shining on Shakayan. They got to be what I tell you. When the Madi water sweet. Nobody will share a miracle. I'm going to be home. You have a way to live in a room. You know what you go wow. As soon as I'm going to see you. Yeah. No reason. Come on. Where's some sort of watches one more? You have a job. Sleep and do it as a shiripo. I couldn't even know that Funda. Who's a Funda? The one she's a so. We never got Funda. Who's a so? Sleep and move to get Sasu Shiriko. Can I want to better out in not my boss? Zima kuti zvinorambisa uri my boss. Unazvo. Yes. Yeah, padzika.
Zvinoita uswere usisina mota mangwana. Zviri kukuta maexpert. Kwaita kuti augone kudrive nekuvhumwa neasingagoni. Uswera wakete izvezvi. Asi kukufundisira ndikukuzimaita zvangu my boss. Kuti zvinoita uswere nakuzupo zviripo. Ukaona uchiri kudrive tenda Mwari. Zviripo. Izvokuti ingi hapana kuhuyi. Zvinoita kuti apani zvako. Kana kana aigwani mota asina mota. Kana kapwanifu kana nemota yake. Udango kumisa kama lifu basi. Unaona ile campaign na challenge. Ile campaign na uliska kuchindana nao. Kana wao wana boss chimwamira kudada nokuti uye uyakamurapa chikonzero zvaitaura chiri riu so chaita kuti uroneke grace nokuti zvinorapisa zviriko so unodadirei macho chitokuda nechii ndaitaura nemume pataidriva mutauni mavhenda achitengesa kuno mavati mashuri akaita rafu kuna vhendas ndikati ini aheti munhu kuti ndikafamba naye anoita mavhenda rafu what difference yangu navhenda idhesi zvinoita muniswenda pakoti vaitichitengesa zvipo Zakaria baba John the Baptist vaimufundisi vaibva vakatorerwa voice